Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai: ndiri murume uye zvekare chandiunza pano inhau yekuti ndine matambudziko akati wandei awo andiri kusangana nawo. Dai kwanga kuri kunzi zvinoita dai makasika mapostawo nyaya yangu, nekuti kana mukakasika maposta nyaya yangu mukoma ndingafara kwazvo. Zvakaitika mukoma nashe ndezvekudai: ininiwo ndakauya muno muSouth Africa mainge muri mugore ra2013. Ndauya muno muSouth Africa ndakabva ndachizotanga kushandira umwe muIndia uyu wandainge ndichishandira akabva achizoti ainge ava kusada kugara kumasuburb, ainge ava kuda kugara kumaprazi, saka akabva achizotenga plot aifarira zvemabhiza ndokubva achizotenga imwe imba kuDurban. Akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichizoenda naye kuDurban, asi ndakabva ndaona kuti kuDurban kwainge kuri kure, saka ndakabva ndachizongosara ndiri mumaplot. But akazotaura nemurungu wepanext door. Nemurungu uyu tainge tava kuwirirana because muIndia ainge akataura nemurungu iyeye akabva ati uyu mushandi wangu uyu, kana kuri kunzi unenge uine mamwe mapistopa unokwanisa kupota uchimupa feel free. Saka ndaiti Saturday neSunday ndinenge ndichishanda ndiri panext door pamba pemurungu. Saka akati asati aenda akabva achizotaura nemurungu wepanext door uyo wandakazotanga kushandira, akabva ati sezvo anga agara achikushandira apa iwewe wainge uchiti uchazoda umwe mushandi wadii wangomutora, nekuti handisi kuda kuti mhuri yake inge ichizongotambudzika. But ndainge ndisati ndatombova nemhuri panguva yacho iyoyo. Nanhasi uno mukoma ndo zviri kutonditambudza, nekuti mwana kana mwana handina apa ndava nemakore 36 years ekuberekwa no mwana. Zvakangondiomera mukoma, handiziviwo kuti ndoita sei. Saka ndakabva ndachizosara ndichizoshandira murungu uyo wandainge ndichishandira. Ainge agara aine umwe muSouth African mudhara ainge ari muSutu uyo waainge akashandidzana naye kwemakore akawanda. Saka varungu zvavanoita vanoti kana vaona kuti unenge wachembera wava kusakwanisa kuita mabasa, vanotanga kukupawo mamwe mabasa, mamwe aya anenge akaita senani, but vanobva vatsvaka umwe munhu wekuti ange achizoita replace. Saka kana vakangoona kuti munhu wavanenge vatora anenge ava kugona kuita mamwe mabasa ose aunenge wamudzidzisa, rako basa rinobva ratopera, wobva watonzi enda kupension, no pay no what. Saka ndo zvakaitika ipapo. Mudhara uya muSutu akabva achizonzi basa rake rainge rapera, zvikatongovharana zvakadaro. So ndakazosara ndichishanda, ndikashanda ndikachovha kudzamara ndichizororawo mudzimai. Ndaroora mudzimai ndikazotanga kugara nemukadzi uya tainge takangosanganawo muno muSouth Africa mukufamba. Iye ainge achitotsvakawo basa. Ndikamuudza kuti murungu wangu kana kwanguri kunzi ndaikwanisa kuzotaura naye, murungu wangu aikwanisa kuzobvuma. Akabva ati utaure naye. Saka nekuda kwekuti ndainge ndichidawo munhu, ndakabva ndachizotaura nemurungu. Murungu wangu ndikamunyengetedza kusvika achizonobvuma. Akabva ati haisi nyaya, unokwanisa kuzomuunza kunoko. Ndobva ndachizoita interview, asi ndoda kutanga ndaona kuti munhu akaita sei. Saka ndakabva ndachizotaura naye ndokubva achizouya. Murungu akamufarira. Same time the following Monday munhu ainge atova pabasa zvokugara kulocation. Akambotanga achaita nharo, asi ega akazoona kuti transport yainge ichinetsa yekubva kulocation uchiuya kumaplot because tainge tiri mukati muchakasara. Saka takazongotanga kungogara zvedu mumaploti, taiti tikashandawo gore rose, tikabatawo kamari kedu, tobva taendawo kumusha. Mukomana nacho akatombobatira pamuviri, but nhumbu yekutanga ikabva, akamboti ngatimbomirai ndichimbosuka mudumbu mangu. Then ndokubva ndachizonzi nemurungu ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka umwe munhu webasa, asi zvakazoitika mukoma ndezvekuti murungu akazongonhongawo umwe muchinda uyo anova wandakazogadzira ndichipfurirwa nemudzimai wangu zvekare nekumudzingisa basa nekuda kwezvikonzerewo
zvakati one day. Saka murungu akangoya nemuchinda iye one day akabva andiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichimuratidza kuti maturusi ainge aripi. Ainge angomutsvaka kuti ange achingoita piece job, rainge riri piece job rekuti ange achigobora miti. Saka murungu paakaona kuti ko ainge atogobora sango akaripedza ende ainge achigona kushanda nesimba, akabva ati unozviona sei, ndafunga kuti ndige ndichimutora. Zvakandibata nekuti ndainge ndichida kutsvaka wangu munhu wekuti ndaizopota ndichimukontrola ndichimutonga, asi murungu ndakaona kuti ainge atoita decision yake. Akabva achizomutora ndokubva achizotanga kugara nesu. Ndainge ndichingomutsikirira, uye zvekare painge paine imwe room yandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichiicleana, asi ndainge ndisingadi kuti ange achizviziva kuti ndiyo room yandainge ndakanzi ange achicleana room, ange achizogara room iyoyo mushure mekunge ndaicleana. Saka ndakaramba ndakanyarara. Ainge achingogara nerimwe rainge rakangoita zigaraji, rainge risina door, risina kana mawindow. Saka murungu akazondibvunza kuti ko ari kugara kupi. Ndo pandakabva ndachizoti boss, nyaya iripo ndeyekuti inini ndoda kuti ndinge ndichizoenda kunogara uko kuya kwadainge ndakanzi ndige ndichicleana, nekuti kwainge kwakanaka uye zvekare kwainge kuri kudhuze newifi. Makore iwawo mukomana, zvinhu zvakaita sewifi zvinhu zvekutoti zvainge zvitori zvinhu zvainge zvichitokosha, asi munhu wose ainge achikwanisa kuafoda wifi. Saka murungu ainge aine wifi yake pamba pake. Saka ndaiti kana ndiri murumu imomo yainyatsokubata wifi kuita magetsi. Saka ndakabva ndachizoti uku ndiko kwandiri kuda kuti ndige ndichizogara boss, asi handina kumuudza zvikonzero zvangu. Akabva anditi okay, go about it, clean the room so that uyu ange achikwanisa kugarawo makanaka, noti kuti ange achingorara mugaraji. Saka ndakabva ndachizomuudza muchinda, ndikabva ndachizoti kwaari ndainge ndakumbira, ndaita zvokumukumbirira kumurungu, akanditenda chaizvo. Ndobva achizotanga kugara murumu muya mandainge ndichimbogara namadhamu. Inini ndakabva ndachizotanga kugara namadhamu kuya kwainge kwakanaka. Mukoma life yainge ichitoendeka. Saka madhamu vakabva vachizoti vainge vaine friend yavo uyo wavainge vachitarisira kuti aikwanisa kuzogara neuyu muchinda watainge tava kushanda naye, because iyewo ainge atori desperate ari kuzimu, ainge achida kuuya kuno kuSouth Africa, asi pekutangira ainge asina. Saka takatogara pasi timba medu namadhamu ndokubva tachizoroga kuti kana ndikamupa manumbers akataura naye, zvinoreva kuti kana kuwirirana kwedu tinenge tava vanhu vanenge vowirirana, kuti iwe une friend yako, ininiwo ndinenge ndiine friend yangu, tinenge tichiita zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Asi akatora mafone numbers, ainge ainewo munhu wake waainge achitaura naye. Akazotova nesurprise one day, akangobuda akaenda mutown akatodzoka nemukadzi, akatiudza kuti ainge aine mukadzi waainge akasangana naye paFacebook vakawirirana, akaona kuti ndiye ainge akatora moyo. Kunyange zvake akatora mukadzi iye, handina kumublema, ende ndo pakatangira ruvengo pakati pake nemudzimai wangu. Asi chandainge ndakaona semurume, pandainge ndichitotaurawo nefriend yamadhamu, ndakatoona kuti munhu wacho ainge atoriwo nekarekita yakatodhakwa nechekare, zvekutoti ndainge ndisingachatofarire kutotaura navo amainini, because vaigara vachingonetsana pafoni. Saka ndaingozvibvunza kuti vanhu ava kana vachinetsana pafoni kudai, what more kana kuri kunzi kana akazouya kunoku, zvinoreva kuti anenge achingoshungurudza ake murume, nekuti aiti kana kuri kunzi akasangotumidzirwa mari aipopota zvisingaite, ainge asingashandisi kunzwisisa kuti dzimwe nguva kana kuri kunzi kana mari panenge pasina, it does not mean kuti murume anofanira kuti ange achizorambwa. Saka ipapo semurume ndakakasika kubata nyaya yacho, ndikabva ndaona kuti munhu ainge aine character yainge isina kunaka, ende ndikapanzwisisa. Asi munongozvizivawo kuti kana kuri kunzi unenge uine mudzimai waunenge ugere naye mumba, dzimwe nguva nepamwe paunenge uchitoona kutoti apa pari kukanganisika, asi nekuda kwekuti unenge uchidawo kusapota mudzimai wako, unogumisidzira wava kusapota nezvimwe zvinhu zvinenge zvisina kana basa, zvaunenge uchitoona kutoti apa madhamu vangu vari wrong. Asi nekuda kwekuti anenge ari mukadzi wako, hapana paungazoonekwa uchipikisana nemukadzi wako, unless kana kuri kunzi unenge uchida kuti unge uchizongorarama uri mukati memaproblems mukati meimba yako.
Saka tainge tangova vanhu vekuti tainge tava kungogara tichingomutsvakira maproblems pabasa. Mind you, murungu ainge achivimba neni kudarika murume iyeye watainge tichishanda naye. Saka ndaimutsvakira nyaya, asi ndaiti apo pandinenge ndamutsvakira nyaya murungu aizongomunzwira tsitsi. Worst of all, pakazouya mukadzi wacho koma zvaita kundisvota, ende ndakazongonzwa murungu ava kuti sezvo iwewe mukadzi wako achindishandira, todawo kuti iye mukadzi uyu mutsva ange achishanda, nekuti handidi kuti ange achingogara asina zvaanenge achiita. So you can just imagine kuti vainge vava kutozvitonga vanhu ava. Nemukadzi wangu takabva tachizoenda kuZimbabwe. Patakaenda kuZimbabwe ndo patakabva tachizongoenda kuMasowe. Mukadzi wangu akabva achizotaura nemuprofita uya zvakatondishamisa kuti mukadzi wangu ndo zvinhu zvaanotofunga kuita, zvinhu zvakadai zvinotyisa kudai, asi ndo zvaakasarudza kuita. Ipapo akabva ati tainge tiine muvengi wedu uyo watainge tichishanda naye. Saka takabva tachizopiwa mari, takapiwa $20. Tikabva tanzi $20 iyi pamuri kudzokera kuSouth Africa, imi baba munofanira kuti munge muchimuudza kuti mune $20 yamakabva nayo kuno kuZimbabwe, zvino zvinhu zvakakuomerai, hamuna kana pekutangira. Saka kana kuri kunzi anenge aine mari anongotora $20 kubva kwamuri, then obva akupai mari iri kumarands. Mari iyoyo yaanenge akupai handisi kuda kuti munge muchizoishandisa, then nekufamba kwenguva munofanira kuti munge muchizoti kana mawana mari, isusu tainge tichipiwa mari after each and every week. Then kana wiki rapera pamunozonzi mava kupiwa mari yenyu, munobva matora mari mobva mati bhururu wangu ka$20 kake kandakakupa paya pandainge ndakaomerwa chioo mari, mobva maverengerana muchicalculata kuti rate rinenge richiti munofanira kuti munge muchimupa mari, mobva mamupa okudzoserai $20 iyoyo. Iye achakudzoserai sezvo kwaari inenge isiri mari yekuti anokwanisa kuishandisa paanenge achida kuishandisa. Saka kana matora $20 iyoyo kubva kwaari, ndikuida muno mudare mangu. Ndo zvatakaita mukoma, takabva tachizopiwa $20 namadzibaba ndokubva tachizouya nayo kuno kuSouth Africa. Ndikasvika ndikanoka that very same night. Patakasvika pamba ndikabva ndamuudza kuti tainge tadyiwa mari nemapurisa muroad, zvino mumba kana chikafu tainge tisina. Ndikabva ndati ndine $20 yandiinayo, chibata $20 iyi, asi maUS ndikumada because kusevha mari hunge uine maUS. Handizivi zvinokuda kana kuri kunzi ukasazoishandisa mari iyi ndichazoitenga zvekare kubva kwauri. Akatora $20 iyaya ndokubva andipa mari. Mukadzi wake ndiye akatondipa mari yacho. Then takazoti tawana mari ndokubva ndachizomudzosera ndikati shamari, madollars angu aya yandiri kumada. Iyewo sezvo ainge asina basa nayo mari iya, asingatozivi kuti yainge itori mari yainge itori nechirevo, pane zvayainge ichitoita mumba make, akandipa $20 iya ndikamupa mari iri kumarands. Ndokubva ndatora yake yainge akandipa iya pakutanga tainge takaiputira mumucheka wered, then $20 ndokubva tachizoiputira zvekare mumucheka wered. Hatina kumbotora nguva yakareba, kuda takashanda about 2 months ndokubva tati tangowanawo zvimari. Taingova nemari yebhazi, mufunge zvenyu mukoma, tikaenda kuZimbabwe nemukadzi wangu. Takabva tachizoenda kwavari madzibaba, taenda kumba kwavo madzibaba ndokubva tachizovaudza kuti madzibaba zvinhu zviya zvakaita. Vakabva vachizotora $20 iya ndokubva vachizotora neimwe mari yainge iri kumarands. Vatora mari iya vakaigadzira, hameno zvavakaita ndokubva vachizoti taifanira kuti tinge tichitsvaka panzvimbo pekuti vanhu vakawanda havawanzi kutambira panzvimbo iyoyo. Vakabva vati asi kana mukakwanisa, kana mukaenda mugomo munokwanisa henyu kunoisiya mumapako, asi munofanira kuti munge muchitoita zvekutopinda muri mumasango, masango mamwe aya ekuti hakuna vanhu vakawanda vanosvikako. Ndokubva tachizoti ndo zvatichaita izvozvo. Takafamba nemudzimai wangu kuda about 1 kana kuti 2 hours tichienda kune rimwe sango, tikakwidza rimwe gomo iri mukoma kuti unge uchisvika kumusoro kwaro unorikwidza about 1 hour uchingofamba chete. Ndokubva tachizosvika pamwe painge paine imwe minga. Muminga imomo takaona kuti mainge mutori nevanhu vainge vakavigirwamo muminga imomo, vanhu vepasi chigare, uye zvekare mainge muine hari dzainge dzirimo machira, zvichiratidza kuti mune vanhu vakati wandei
vanoita zvechivanhu ndo matakabva tachizosiya mari iyoyo. Takangotsvakawo edu matombo ndokubva tagadzira kaauta kedu. Saka takatanga taisa kamucheka kered ndokubva tachizoisa $20 ndokubva tachizotora umwe mucheka tikabva tachizoisa mari yainge akandipa iri kumaranzi ndokubva tachizovhara zvekare nemucheka mutema, zvichireva izvo kuti mari yake takaivhariramo muninga imomo. Mucheka weblack unoreva kuti rima, zvinoreva kuti zvose zvaanenge achiita, zvose zvaanenge achazoronga anenge achingoronga ari murima. Ungarongera murima chimwe chaunenge waronga chikabudirira here? Hakuna zvinhu zvakadaro. Takaita mhiko idzodzo ndokubva tachizotora matombo tikabva tachizovhara nematombo tikagadzira kaaltar, tikabva taita mhiko dzekuti as long as zvinhu izvi zvichiri muno muninga iwe haufi wakabata mari name hidden, upenyu hwako huchakuomera kusvika pekupedzisira. Ndokubva tachizotora hari tikabva tachizoisa mvura muhari imomo ndokubva tabuda hedu muninga tikaburuka mugomo. Hatina kana kumbogara takacheuka kana kuita sei kuzosvika tava muzasi megomo tikabva tachizodzokera kumba kwavo, but it was the next day uko kwatakazoenda tichizonogezeswa nemvura yeminamato kuitira kuti imwe mweya yavainge vakati munokwanisa kuzoburukamo mugomo imomo muine mhepo dzevafi, vamwe vakafiramo mugomo mumasango, vakabva vachizotiitira mhiko dzekutichenura ndokubva tachizodzoka kuno kuSouth Africa. Tadzoka kuno kuSouth Africa zvechokwadi takaona kuti vanhu vainge vambori vanhu vainge vachiratidza kuti vanogona kuronga semukadzi waainge akawana pasina kana nguva. Mukomanashi vainge vatotenga mubhedha, vakatotenga TV, zvinhu zvatainge tichitotadza kutoitawo inini nemudzimai wangu even though tainge tichishanda tiri vaviri. Mweya wegodo wakazotibata inini nemudzimai wangu mushure mekunge vanhu ava vatenga DSTV. Pavakapinda mutauni havana kumbogara vakatiudza kuti ndo zvavainge varonga izvozvo kuti vainge vachida kuti vange vachienda kunotenga DSTV. Tikati asi sei vanhu ava vaine kakushora nekuzvidza mukati, vachizvidza kaava vanhu ava. Vakapinda mutauni musi wacho ivoyo tainge tichitodawo kutoenda mutauni, saka kwatainge tichigara kwainge kuchinetsa motikari. Ndobva tachizovaudza kuti taifanira kuti tinge tichizobatsirana pamwe chete, tomuka pamwe chete tobva taenda mutauni pamwe chete, because vanhu vazhinji vaita zvekuhaikisa motikari dzavo, but maitota vekufonera ende vaitoda kuti munge muchizovafonera makawanda, then vanhu vavachizoya vobva vachizokutorai. Tikabva tati kana kuri kunzi kana tiri 4 zvinoreva izvo kuti tinokasika tawana motikari, sezvo ivo vainge vachizviziva havo kuti vainge vachida kuenda kunotenga zvavainge vachida kunotenga mutauni, vasingadi kuti isuwo tinge tichizviziva. Mukomanashi vanhu vanenge vaine mwoyo yakaipa vakangobuda ndokubva vachizoenda mutauni. Mushure mekunge vaenda mutauni hatinawo chatainge taziva kutoti vanhu ava vatopinda vatoenda mutauni. Later on takazoti tava kuendawo kutauni tikatoenda tichidarika nekumba kwavo tikavanokera, tikabva taona kuti painge pasisina kana munhu, vanhu vainge vaenda kutauni. Ndokubva tachizovafonera vakabva vachizotinyepera kuti kune kwavainge vaenda, izvo vanhu vainge vaenda kunotenga satellite dish. Saka ndainge ndakamboudza murume wacho kuti murungu haazvifariri zvavanhu vanoita zvekuisa masatellite dish pamba pake, ainge asingafaniri kuti ange achizokumbira murungu kuti ange achizoita satellite dish. Saka ipapo ndichimunyepera ndichimuudza kuti murungu haambofi akakutendedza kuti unge uchizoisa satellite dish pamba pake. Yainge iri nhau yekuti ndainge ndisinganyatsi kuzvinzwisisa kuti zvemasatellite dish zvinombofambiswa sei, plus ndaingoona sekunge vanhu vane mari ndo vanoita maDSTV, plus nemudzimai wangu tainge tisitori nawo mari. TV yatainge tichitoshandisa tainge tichitoshandisa TV yatainge takapiwa nemurungu, aya maTV edumbu apa ivo vainge vava kutoshandisa plasma. Saka zvose zvandainge ndichitaura ndainge ndichitozvitaura nekuti ndainge ndichida kumudzikisira so that ange achizoregedza kuita upgrade
asi sezvisinei akaenda akanotaura nemurungu in secret ndobva achizopiwa mvumiro yekuti ange achizoisa satellite dish. Komanashe takati tichibva kutown ndopatikaona kutoti vainge vatori neumwe murume wavainge vainaye. Tikatoona maladha ava kutoburutswa mumotikari pasina kana nguva. Dishi rainge ratoturikwa, vanhu vainge vava kutoona satellite dish. Takaendawo tikanyepedzera sekunge zvainge zvichitifadza, asi mumwoyo zvainge zvichindirwadza. Handiri kukunyeperai, isuwo takazongomanikidzirawo kuti tinge tichizotenga DSTV zvakaoma zvakadaro. Saka ndo pakazonyanya kubva mweya wegodo neruvengo ipapo kuti vanhu ava vainge vachironga, isusu tainge tisingakwanisi kuti tinge tichibatanidza, kunyange pataifungidzira kuti kana tikadai zvinhu zvinokwanisa kukasika zvabatana. Saka nemukadzi wangu takabva tachizoronga kuti taifanira kuti tinge tichizovadzingisa basa. Of course kuvagadzira tainge takavagadzira, but vaita sekunge vainge vari vanhu vainge vatori neblessing yavo, vainge vakasangana, vanhu vainge vakaropafadzwa. Ndokubva ndachizotanga kuita zvemadhiri. Ndichita zvemadhiri mukoma, ndainge ndakatotaura nemurungu kudhara ndikati kana usipo name hidden anosara achiita madhiri, anotengesa chakati nechakati nechakati. Saka murungu akabva anditi aiwa hazvinetse, iwewe ndoda kuti munge muchizopota muchizotora mavidhiyo apo paanenge achindibira. Saka iye ainge asingatombobiri mukoma, mufunge zvenyu. Ndakabva ndamuudza kuti tinge tichizopota tichiita mazveti. Ndainge ndichimukurudzira ndikati tikasaita zvemadhiri vakadzi vedu ava vanokwanisa kutitiza. Plus iwewe sezvo wakaroora mukadzi akabva kuHarare uko, vanhu vekuHarare nhamo havaizive. Inini nditori nani ndakaroora mukadzi wekumaruzevha ainge agara ari muno muSouth Africa, saka anotoziva nhamo. Zvino wako uyu nerunako rwake kana kuri kunzi ukazotadza kumuchengeta, ndaona watizwa iwe. Saka akabva achizobvuma, ndokubva tachizotanga kuba. Tainge tava kubira murungu, saka taiti paya patinenge tichiba, dzimwe nguva ndaiti macustomers ange achitoita zvekutopinda muri muyadhi. Macustomers aiti kana akapinda muyadhi, madhamu vanongotsvaka pekuhwanda vaine foni yangu, vobva vatofonera murungu vachitoita video call paya tichitoloda zvinhu zvemurungu. Murungu akatsamwa, ndokubva achizongoita zvekufonera ari mapurisa. Mapurisa akangoya akabva amusunga muchinda uya nemukadzi wacho zvekare. But murungu akatoti kwandiri nemudzimai wangu tinge tichingobuda. Takati tichida kubuda, murungu akabva ati no man, zvatinokwanisa kuita panapa tinofanira kuti ndinge ndichienda kunokusiyai somewhere else, so that uyu asazonyumwa, asazozviziva kuti ndiwe wandiudza kuti anopota achindibira. Saka murungu uyu ainge aine umwe mukwasha wake ainge achigarawo kumaploti ikoko. Akabva achizonditora ndokubva achizonondiendesa kumba kwemukwasha wacho. Takatobuda ari makuseni tikatonzi toenda kubasa. Uyu akazosara achishanda nemukadzi wake. Vakangosvikirwa paya nemapurisa, ende ainge atori mupurisa kuziva ari murungu. Vakabva vasungirwa mapapers avo, zvinhu zvavo mukoma. Inini nemudzimai wangu takasara tikazvitora tikazozviendesa kumusha kwemudzimai wangu. Ndo zvakaitika ipapo. Vanhu ava hatina kuzombovawana. Takazoti tava kuda kuedza kuti tinge tichiita mwana, inini namadhamu. Hameno zvaingoitika, so taingosangana nemaproblems like taiti kana tikada kuedza, mukadzi wangu aingokwanisa kungotanga kungotevera non-stop. Dzimwe nguva aingorota achiteverwa neumwe murume kadhara akakobva kati uri mukadzi wangu. Saka ndakabva ndachizoti kumudzimai wangu kotadii tambofamba. Saka mukufamba uko patainge tichiita, ndipo apo patakabva tachizoudzwa kuti tainge tichitevererwa nemweya wemhepo yemurume uyo watakadzingisa basa. Ndo pandakaona kuti vakadzi mukoma, vakadzi usambofa wakaudzirwa zvekuita nemukadzi, nekuti mukadzi dzimwe nguva anogomesedzera azongokurasa. Seipapo handina kumbogara ndakaziva kuti mukadzi wangu angasvika pakundirasa nenzira inorwadza kudaro. Mukomanashi akandisiya pachena, akatongondisiya apa no mwana no what. Kwavo kuroora, ndakaroora, ndakanomuroora mukadzi uyu ndikamubvisira mari yakawanda. Tatombofamba tikatoudzwa kuti mudzimai wangu chainge chichikonzeresa kuti asakwanisa
itirawo mwana yainge iri nawo yekuti ndainge ndisina chandainge ndakabvisa, saka ndakatoshingirira ndikaenda ndikanomubvisira mari mudzimai wangu, asi mukomana wacho mwana akaramba. Tava kufamba ndobva ndakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndichitevererwa nemhepo yemurume uyo wandakadzingisa basa. Mudzimai wangu ainge ava kutondiblame, achitondishora, achitoti mweya wako wegodo, tarira uone kuti iko zvinozvi wava kukoniwa kuti unge uchiita mwana. Mashoko iwawo akandibata mukoma, handidi kukunyeperai. Mukadzi uyu akazotanga kundihurira ndisingatombofungidziri kuti angaita zvinhu zvakadaro. Ndakaenda kumusha, ipapo tainge tiri pakati pekuvaka. Akabva anditi, imimi ndimi motoenda yenyu kumba muchidhindisa pasipoti yenyu, nekuti yangu pasipoti tarirai muone kuti yakabva kunodhindisiwa. Saka mukomana wacho ndakaenda kumusha, munhu akasara aine boyfriend. Ndakazoita zvekutofonirwa neumwe mukadzi uyo waainge akambonetsana naye, ainge achigaramo mumaplot imomo. Akanditi, uri kuZimbabwe asi kunoku mukadzi ari kuita zvezvikomba kunoku. Saka ndakabva ndachizodzoka asingazvizivi, ndikamubata red handed. Takabva tachizotanga kunetsana because ndakasvika murungu asipo. Takanetsana mukoma, pakatoputswa mahwindo. Saka murungu paakazongosvika apa tainge tiri pakati pekunetsana kana zvinhu zvichida kungoitika, apa akabva achizosvika nevaenzi vanyarikani vainge vabva kuAmerica. Basa rikabva ratopera, tikabva tanzi rongedzai zvinhu zvenyu munge muchienda, handichadi kana kukuonai papurazi pangu. Zvikabva zvatovharana. Mukomana wacho I thought kuti mukadzi anondida. Mukadzi akangotora handbag, ndikabva ndati ko zvinhu zvose izvi ndoita sei nazvo? Akaseka zvake achifamba achitoimba kuti kastep kenyasha, ndokubva aenda akandisiya. Mukomana wacho ndokubva ndachizotangawo kugara mulocation, ndikatanga kuita mapeace job zvinongoitawo Mwari. Mulocation mandinogara ndo mulocation maanogara zvekare. Saka progress yese iyo yaanoita muupenyu hwake nemurume wake, progress iyo yomukoma like zviri kutoitika mumaso mangu, asi iye zvake pandiri mwoyo wake uchiri pandiri, nekuti dzimwe nguva anotombopota achitoya kuzorara kumba kwangu, asi akazotozvara mwana nemurume iyeye. But mwana kusaidi kwangu zvakatoramba, ende mukufamba kana ndikafamba ndinotoudzwa kuti handingambofi ndakakwanisa kuita mwana nekuda kwezvandakaita. Handiziviwo kuti ndingabatsirikana sei. Murume uyu kwaari chaiko pari zvino handizivi, kana mukadzi wacho zvimwe kuda ndaikwanisa kuenda kwaari ndonomukumbira ruregerero, zvimwe kuda Mwari vaikwanisa kundiregerera. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Sure godo kuitira munhu mweya wegodo nekuda kwekuti ainge atenga DSTV. Sure DSTV hanzi namukoma ava panguva yacho maDSTV haingotengeka, hanzi aingotengwa nevanhu vainge vaine mari dzavo, plus tainge tisinganyatsi kuzvinzwisisa kuti kana watitenga DSTV racho unozoita sei naro iwe uri muZimbabwe. Hanzi tainge tisingatozivi kuti unongopota uchingosubscribe ende zvinenge zvakatochipa. Let us try to speak with our brother in the comment section. Hanzi ndoitawo sei, ndingataura naMwari sei kuti vange vachindiregerera. Zvimwe kuda kana kuri kunzi mukadzokera kumusha mukaenda kuninga uko kwamakanosiya zvinhu zvamakasiya muninga, pamwe mukazvitora mukazvipisa, kana kuri kunzi machira acho nemari kana zvichiriko mukaputsa nehari, maybe Mwari vanokwanisa kukuregererai. Akomanaka tinenge tichingofamba zvedu, tichifamba tinenge tisingazivi kuti kunzo uko kunenge kutori nevanhu zvimwe kuda vanenge vachitonzwa godo. Vamwe vacho ndo vanenge vakatonosiya your personal items mugomo. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kana kuri kunzi kana uine confession yako yaunenge uinayo, please do not hesitate to come to my inbox and then you share with me your own side of the story.